ne 44 years, 18 years in marriage. Asi upenyu zvaunomboitaka, ya zvakaoma hazvo. Pandakaroora mudzimai wangu, ndakaudziwa kuti ane zviri paari zvichireva kuti aiva nesvikiro. Semunhu aida munhu wake, ndakanyatsobvunza mugariro wacho wataifanha kuita. Chokwadi vakanditsanangurira ndikabatisisa. Taigara kuZimbabwe ndikabva ndazowana basa kuSA. Tichisvika mudzimai wangu akangoti akuvhura saloon ndikatobvunza kuti anozvifambisa sei nekuti haana kumboita zvehairdressing akangoti Mwari vanoziva. Chokwadi akawana space akatotsvaga mahairdresser nekufamba kwenguva anga ane mabhabha. Pekutanga zvakambondinetsa ndikabvunza vamwe sisi vake vakati masango avhurwa nekuti mugarwe. By end of year mudzimai wangu anga ane a big saloon in Fourways and it's a beautiful saloon yaunotoita an appointment. Pese patiri kugara apa mwana hatina kumboita aingova mamiscarriages after miscarriages. Kumagaina taiva takutozikanwa vakambomusunga matubes asi hazvina kushanda. Pane pandakazoenda kumusha ndikataura nagogo vake vakandiudza zvekusuma mwana hanzi tinofanirwa kukumbira mwana kuvadzimu. Takazvizama zvikashaya basa. Zvinoita Mwari hama dzangu. Ndaita emergency ndamhanya kuZimbabwe paya. Pakudzoka pambudzi paya ndakangoona ndamira handisi munhu anotakura vanhu asi ndakatakura ana madzibaba 2 vaienda kuBeitbridge. Tichipinda Beatrice vakandikumbira kumisa mota vaida kuisa munamato. Ndakaita saizvozvo. Vakaita panze vakapedza. Pavakadzoka mumota vaita senge kutaura nyaya vakataura zvakaita mudzimai wangu nekupfeka kwaanoita nemazuva acho. Mudzimai wangu anoti kuseni before 6 Monday, Wednesday neFriday anosunga jira rered mumusoro, reblack kuzasi netsvimbo yeblack. Saka all along ndaingoti ndezvevadzimu zvacho ko ndaizivei. Vakanditi mumba mangu mune fish pond mudining nemune imwe room ndikabvuma. Vakanditi mudzimai wangu anofidha fish idzi nezvinhu zvakaita seropa but zvichibuda muchigubhu ndikabvuma zvese nezvakaita senge cream zvakaita ropa izvi panoita miscarriages paya anotora ropa riya ndomhiko dzacho zvese nehurume hwangu ana madzibaba ava vakapinda nemo nemo kuita sevanogara pamba pangu chaipo Upenyu hwese ndanga ndichirara nenyoka ndichiti ndiri kurara nemudzimai wangu. Ndiri kurwadziwa zvakanditorera mwedzi kuti ndinyore pamwe ndinganzwe kurerukirwa. Kunyora kudai ndiri kuZimbabwe zvangu ana madzibaba vari kundibatsira kuti mudzimai asandipandukira kundiuraya. Vari kumufuratidza kuti asafunge nezvangu asi inguva yakaoma ndakungogara ndichidirwa mvura ndohwava upenyu hwangu ndangoti ndishee ndinongoda simbiso zvangu ndinovimba mwari vachandisunungura chinonyanya kundirwadza kuti zera rangu ndakararama mukunyeperwa uye handina zvemwana zvinhu zvinondidya mwoyo ndaikumbirawo simbiso.